Mboro Yemukwasha. Hama we, ndino uyo ndakananga kumba kwemumwe mwanasikana wangu. Kwaisava kure. Ndainge ndakaviruka nehasha because ndainge ndanzwa kuti aichema. Every manero means I roar. Ndakasvika paya ndokuwana murume wake aenda kubasa. Ndokubvunza mwana wangu kuti kochi chaimunetsa. Ana kana kutaura kuti airova. Ini samainya kutumbura. Ndakati nhasi ndovata pano. Ndichanzochema. Ndogogoza. Zvisinei. Manera akasvika. Ndokudya yedu. Tikarara. Handina kana kumunzwa achichema musuyu. Zvakandinetsa. Ndakamboti kuda kunyara inini. Mangwana mangwanani. Mwana wangu akamuka. Akandimudhurira ndikashiya kuti chii chaizvo. Ndakabva ndati ndakuenda. Akabva achinja chisu kuratidza kufara mumwoyo make. Zvakandinetsa kuti saka mwana wangu apindwa nei. Achinzi anorohwa kudai. Ndonzi mai chenai. Ndakafirwa nemurume patova ne9 years. Handina kubva ndada zvezvikomba. Unongoziya vana vako kana vakura uye uchigara pamba pemurume. Azviite. Ndakaberekwa. Ndakabereka twangu ndiye taende kuenda kumba. Ndiri munzira ndaingoshaya kuti mwana wangu akabva anditsamwira kudaro shuwa. Zvakaoma. Ndaro achafira mumaoko emurume. Akazosvika kumba pfungwa dzatorasika kudhara. Kwaisava kure ndaitofamba netsoka zvangu. 2 days kamwana kangu kalast born kakauya futi kachiti mama sisi vari kurohwa every day. Ah, ndakamboda kuti ndezvake izvo. Asi guru rakamona ndakabva ndachinda mutyira. Ronodoka ndokuendako. Ndakasvika ndokutonorara. Sezvinei ndakatanga kuzoti kwakwakwa. Ndikati atanga. Ndakaramba ndakateerera. Ndakazonzwa semere. Tuguku. Apa munhu haasi kumira pwapwapwa. Ndakamhanya ndokuvhura dhoo zvine simba waniki harinaro. Kukiwa ndinzwi. Mwana mai we ndofa here naiwe kani murume wandakada ine mai nehasha ndokupumura dhoo remu bedroom mavo ndokupinda light raive rakabaka. Ndakangomira sendaona chisionekwa. Ndokunyariripi nai Mwari we. Mukwasha akabva aivhomora. Wanike hei yaive exactly size. Yaiva nemurume wangu. Ndakadonhera pasi nemafeelings zvese neutya. Ndakazomuka papaya. Ndatomuchipatara. Ndakatanga kurangarira. Zvaive zvaitika. Ndakangoziva pakuti pandaona Mboro Yemukwasha achibudisa mboro yake. Zvimwe zvese handichazivi. Ndakazoita zvakanaka kuma late late. Kubva ndatorwa nemwana wangu oenda neni kumba kwake. Heino nyaya ndichamutarisa sei mukwasha wangu hei. Kuteerera vana kunoparira. Ndakazvishingisa ndikati zvakafanana izvi. As long ndiri mupenyu. Ndakazosvika kumba kuma8 manero. Mukwasha ainge atorara zvake. Takadya. Ndokupesana umwe neumwe ndokunorara. Mwana wangu achitaura nemurume sore hani nezvakaitika nesoro. Unongoziva uruchengera hwamai yangu vaifunga kuti uri kundirova. Murume akangoti it's fine. Aiziva kuti ndainge ndarongera saizi. Yaindikwana chaiyo. Mangwana akasvika mwana wangu aenda kubasa. Murume wake aiva off. Zvakaoma. Ndomuti kudii sorry nditize. Hano ndoona yekutamba.
Mukwasha mwana wangu. Akazoenda kubasa. Tasara tiri vaviri. Ndokubva ndatanga zvamukubika nekusuka mandiro ane zuro. Ndakanzwa dhogwe kufura. Aitenda ake kunogeza. Ndakadongorora. Aive ane boxer chete. Ndakaiona yakafuta. Ndakanzwa kuda kutosvirwa. Ndokuzvishunya kuti no mwana wangu. Pasina nguva refu ndakanzwa abuda mupatsi moyo. Apa ndomaiva mutoilet futi. Ndikabuda zvangu panze kunorasa masadza mupinde. Pakudzoka ndakananga kutoilet kuya ndokusvikovhura. Ndakaona Mukwasha arimo. Aiva asati akatogeza kudai vonyora mupata yameno. Akanditi ndozvamakavinga kubva zuro. Nhasi futi vauyai katigeze. Hauna mapedza zvese. Ndoda kutokuonai ndichinzwa kuti. Ndichinzwa izvi ndakatarisa Mboro ndokuona isaizi nemurume wangu. Ndakashaya chaiya ende yaindinakira chaizvo. Ndakangotorerawo kuti kuru yembe. Handina kumbobatwa nenyadzi ipapo. Ndakaibata so ndokuona ichimira zvishoma nezvishoma. Ndakanzwa beche ratota zvekuti hamene Mukwasha wangu chiname pakusvika pakusvira kusvika pakusvira. Ndakazviona achisvira mwana wangu. Akandisimudza gumbo ndokutanga kundibata chibhinzi. Ndakabva ndanzwa mubatiro. Akatanga kundidya munyazo achiita kuruma zvinonakidza. So I was feeling high by that time. Akandakati bebe ande kurumu kwangu. Akandisimudza ndokundibayira. Takasvika kurumu kwangu akandisenga. Ndakatunda asati ambokwaira kana kawana. Ndakaradzikwa mabhedzi ndobva aibudisa kwakuikwizira pakapinzi changu. Noziva kana wagarisa maroyo anobuda setumwa. Becha rainge rasama masperms angu. Ndainge ndakutoda kuti aise ndakaibata. Ndokubva ndaisa aishi Mboro yaiva saizi dzangu. Apa netsungu rekuda Mboro ndakatanga kukoira. Iye achindibata mazamu nekurova magaro. Ndakazonzwa kubata zvakasimba. Ndakafara nechomoyo. Ndakuchisvirwa manje. Aisakoira zvekunyengerera. Aisvira zvebechi. Zvekwamaisvirai. Ndakamboshinyira zvishoma. Asi ndakadzimara ndati Mukwasha kani. Shira ndirako rese. Ndaingotunda nzeve dzangu dzainge dzisisanzwi nekunakirwa kune vasviri uye anouraya munhu nemboro. Ndakasvika pakushedzera kuti ndofa here ini. Mwana wangu anozvidyira kani. Ndaiona murume akarova siriasi kana kumbotaura. Aisataura. Ndainge ndonzwa beche kupisa richirira kwacha kwacha. Tiri mubishi mwana wangu akabva auya. Ndakanzwa achimhurisa next door. Mukwasha ndokutiza achimhanyira kutoilet kwaaigeza. Ish. Ndakakaura chinguva ndichinzwa senge ari kundisvira. Ndakanzwa mwana oti hani. Ndakangana makiyi ekubasa ndokutora odzokera ake. Musi uyu ndakatova Mboro. Yamukwasha.